chikukwazisei wakadi tamuka kweti indonzi Tako kwiwe unonzi aniwo yanewo okay yakalanga ya yes yo mkalanga yeah mkalanga yes lereleka ndolebeleka ikalanga okay saka indobva kunyika yeZimbabwe right ndigere kumaruwa kumamusha ari kuHwange right pedyo nekuVictoria Falls ndokwatigere kumaruwa ikoko ndiri muno munyika muno tiri munyika inonzi chiine nyika ine inonzi chinyika tiri mupi tiri Mnata okay kuBotswana yes tiri kuBotswana saka tiri kuti tiri kukoka iwo makalanga right uyamboonawo zvatiri kuita mumbogara nesu kumamisha kwedu muchiona zvatinoita mumbonawo mapopoma eVictoria Falls pakadi hamudu here kumboya ndishaka kubuya muda kuuya kochokutaridza kuti muuye chii mumboshanyawo muchitoona chii ya ndishaka kubuya kubona vamwe kuziva matsinga angu kwawakabva nekuti handitoziva matsinga angu mme vangu vakachinyika tate vangu vakachinyika so andoshaka kuti ndiende kuZimbabwe ndinobona matsinga angu pamwe ndingavona vamwe vaidi kuti vanozwanana nevazvadzi vavo pakanaka saka hauna kunonoka nokuti watiunowo zitakushanyira ka iwo chiuyowo kweduwo nokumamisha kwedu kwatigere tinodyei munodya sadza here imimi munodya chii munodya mazondo nyama nyama munodya ndodya nyama ndodya muriwo rudzii mutikiti mubora madora munoati mambopani mupani ndilipo umwe neumwe okay ndilipo umwe neumwe it's good so zvakanaka saka hapana chinobvunitsa hamusi special munoziva kuti kubva panapa pamuri panata pamuri kusvika kwemusha kwedu i2 hours chino chakutadzisai pa2 hours kuti musvike muno vamwe chii haudi visa haubvunzwi nani hapudiwi kana passport isi tiripo takakumirirai kuti yaiuyo mune Botswana chii chanetsa ndotoledzera kuti ndahwa kuti kuendiwa chini nakwemwe mwana kuti problem pamwe imari matata emari ndo pamwe mwana elema kuti pamwe ntungamirika paitaenda side but ngono handiziva kuti no ndochakaenda and there is someone there for me ndopanaenda ndiziva kutini kunani ndoziva kuti kuna ntu handinonowana kwei nakudzimwe tochaenda just because hakuna ntu handinoziva that side kora kutini hakusina ntu anoziva handingaende koka ndisinaziva kuti ndoenda ngai ndoendela yani but iwe senyika dzakati guma kuti ngindi toti dzakadivhaidwa nevanhu vasina mabvi vakatiti iwe ngana ugara uko iwe ngana agara uko asi iwe unokwanisa kungobira kaunoona hama dzako chanetsa chii mapopoma matata ndo mari koga kule vale veshe but isusu manje kuZimbabwe hatichisina zvekuti mahotera kaizvi takugarisa misha yedu yave open nekuti vanhu kumaruwa kumamisha vakuita mabhizimisi vakubvunza kusumudza ikonomi yenyika sezvo tiri vanhu vamwe chete iwe hauchaende kumahotera wakuenda kune vanhu ka saka mapopoma aZambezi haudi kuwaonawo mapopoma aVictoria Falls ndoda kwavo uda kuwaona zvino ndagara ndishaka kuti ndichakaona that Victoria Falls asi chanetsa chii haukuenda isi muBotswana
tina matete kuti aungaendere koga sinozoka unoenda okay tocha unotya kusvika tocha maybe